muri Zimbabwe tauya kwamuri nhasuno nenyaya isina kumira zvakanaka, iri nyaya yaitika mumhuri yekwaChasi. Tiri kuno kukwagweshe tichienda kuchiweshe. Nhau iri panapa ndeyekuti pane mwanakomana anonzi Leon akashaya mazuva mashoma achangopfuura Leon Chasi. Pane zvakazvishamiso zvakazoonekwa mukushaya kwake uyewo nezvinotevera zvakaitika mushure mekunge ashaya. Ndine mhuri iri panapa kuti vatitsanangurire kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti Leon haasisiri pakati pedu, atorwa nguva yake isina kukwana yatanga tisina kutarisira, achiri mukomana wechidiki, achiri kutarisirwa kuti ane nguva yakareba mukati meupenyu hwake. Tiri panapa tina Sawira Chiwaridzo atichange tichitaura nawo nemamwe mafamily members ekuti tinzwe kuti zvakamira sei. Zita ndoni Sylvester tapfumana pano paSly Media TV. Regai nditange nekudaidza Sawira atipe introductions kuti vanhu vatinavo panapa ndivanani. Sawira Chiwaridzo, nematambudziko amasangana nawo muno munharaunda ine. Aiwa, aoneka Sawira. Ndimi tichinawo. Tinototenda imi mati kuti tauyawo kuzobata maoko seSly Media TV. Takada kuziva kuti ukama wakamira sei pavanhu vatinavo panapa. Panapa tina baba vemunhu Leon Chasi, tobva taita mukoma womunhu vanoti vachipikiri kana vachizivikanwa nemuzita remadunhurirwa kana kuti Enoch ndo zita rake. Totera tina Tawanda Chasi, tina Godnose Guru ari mukoma zvakare waLeon. Toita anonzwa Wison Masaus ari Sawira zvakare mukoma wangu ini Sawira. Toita vari kutora kamera variko vakawanda vatori avo dasekuru vemunhu. Nematambudziko amazangana tinotenda. Tingangoda kutaura kuna baba zvishoma sandauya kuna Sawira. Tinoti nematambudziko aliyo. Leon anga ane makore mangana ekubereka? Leon akaberekwa 1995. Anga ane mhuri yakareba? Anga ane vana vake vaviri vakoma vese vari 2. Tisataenda kuna Sawira, mwanakomana wenyu Leon akashaya rini? Nguva nomusizvo akachengetwa rini? Achengetwa mari muzuru. Tinotenda tanga tinangoti mungoti zvichonza kuti muri panguva yekuchema, hatigoni kupai nguva yakati wandei kuti titaure zvinezvi, asi tiri kufunga kuti Sawira anogona kutipa nhoroondo yekuti zvakamira sei. Sawira Chiwaridzo, nyaya yaLeon yakatanga sei kuti tizosvika pakuti Leon nhasi haasiri pakati pedu? Tichitaura nechidimbu, Leon mwaka yapfuura pamashura akambosangana nedambudziko rakadai, akawira mumugodhi. Vanhu vakakasika kuzviona, vakamutora mugodhi akaenda akabatsirika. Pari zvino Leon ndinogona kumboti dambuke mbichana ndopa mukoma wacho ungoti tsanangure mbichana iyi ndozotora kubva ipapo zvichienda kumberi, nekuti pane nyoka yakaonekwa ichidya mazai. Mukoma wacho ndiye akaita sei akaiona. Imi ndima muchigara naLeon ndizvo? Chakwadi. Chii chakaitika kumunun'una wenyu Leon muchidimbu? Ndinoti makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Crispin Chasi, paundi Tawanda Chasi, vamwe vachiziva kuti rimwe zita ravanoziva naro vanonzi Maebeni. Munun'una wangu akaumuka makuseni akaenda kunzwa Adzvindwa kunogadza motikari. Adzvindwa wanga vari Sawira wake achivata asi akagadza motikari yavo akadzoka nofunga zvekuma 12. Paakadzoka ma12 pana Sawira wake anonzi Patson anga akamupa bhasikoro, akaenda kumbantora bhasikoro raPatson. Vauya vati Sawira, bhasikoro rako iri ndaifanira kuuya naro neziva ndorese handakauya naro. Ini ndakuenda kumba, zvakanzi nababa vakanzi ati mai wadi kumira tamboti 1-1. Zvanzi aiwa ini handinowa wasorese ndisina kugeza. Zvanzi alright mwana wangu, ini ndaitofudza mombe dzangu. Zvanzi mukoma, ndakuenda kumba tozoonana. Saka inani hapana chandakazomufunga kuti munun'una kuti tozoona ari kuenda kuti. Leon akaenda kumba, achisvika kumba akapfuurira kumba kwangu, ndinozi kumba kwababa pamusoro kwangu pazasi. Akaenda kumba akaona amai vachiwacha pamugodhi. Mugodhi uyo wakambowira uye abvaona amai vachiwacha, abvasvika padanga. Amai anambovamutsa kana kuvasperesa. Akatarisa amai avadidza mutsinyo, abva adzokera kumba. Aenda kumba kuriwa. Inini makuseni acho
amai baba vangu vakandishedza vanzi baba waFortune yapona ukwiri kuchema mudanga umu ndati uri kuchema ndinenge nyoka ndakadamhanya padanga paipai ati ambe yenyoka kai pandakamhanya ndichedza sadza vangu Patison Charambira abva auya napamuniseri vanzi yenyoka iyi yabva yatika mazai matatu takatarisa ndamandaisa moto padanga riri danga ravharatwa yanga yakakura zvakadini nyoka yanga iri hombe nokuti nyoka pa 10 minutes inga yadya mazai 3 tadaro ndadisa moto nyoka yana kutiza moto uyo wapera pamba nehuswa padenga panokanira uko nyoka yanga iripo haina mborumwa yangorwa mazai nyoka moto wapera nyoka yakadzika yavhangoira neheji hatinazoiona tadaro saka pakatsva imba pakatsva danga reure haina kutsva yakatobuda yabva yadzika nyoka ndiye black nepanapa patsvuku tapedza kudaro inini ndakaenda kumba uyu mufana sendamona papena ndamhanya pamberi saka mufana uyu paakaenda kumba akabva ati kublazi mapisa danga enda ndati ndaona nyoka idya mazai 3 zvanzi alright ubva akati blazi nditazi ndandamhanya ndikuonai toonana saka munin'ina waye paakabva kumugodhi akufamba kuenda kumba nokuti dzimba dzambe ndizokutanga pane muhingo uripo anoti kana ane hwahwakire nayo hawanzonwa nevanhu ainonwa ega akatadza kupfuura paipainwira paipai patanga ratona nyoka rere iyo ndipo pakadonha ipapo takanonoka kumuona akatambura aripo nguva refu amai vakafonera vananzi Miriam musisi wangu uye musikana uyu avhiningidzwa nhasi zvakaita Leon ndiye akafona amai baba waramisi vari kupi kamuchita avhiringidzwa mukura kuti adonha sekudonha kwakaita Leon asati ashaya paakadonha ndezvipi zvimwe zvamaiona zvaiitika pari pana Leon pandakazomuona aingoti mudumbu mangu ndabayiwa nechinhu chipabayo chemudumbu mangu handichararama mukoma handiti tadaro amai vabva vari mhanya pamugodhi paipakuwacha vabva vaenda vona mwana ari kuti angoita ngenyoka ndabayiwa amai pawakauya baba waFortune yaunozvita munini wako pandakauya inini ndakaona ndini aenda mumba make ndabvura ndona kuti chii munin'ina zvanzi mukoma torai mvura mundidire ndiri kutsva ndati woita sei zvanzi mukoma inga ndakudza kuti baibai ndakati baibai chii munin'ina zvanzi ndidire mvura ende panga akarara ndakati asi waita weti zvanzi mukoma ndingaite weti here nini ndiri kutsva dikita yaerera kunge mvura so panga akarara ndamudira mvura zvanzi mukoma ndichengete vana vangu uyezve akazofonera baba vake vaiwira navo vaishanda navo zvakanaka vanonzi Fortune Chasi zvanzi baba ini ndakufa musari muchengete vana vangu zvanzi kuchii baba vakaratidza kubatikana inini foni yangu haisi kuita vafonera madzimai angu zvanzi muriona muri kupi zvakanzi inini handipo ndiri kwagaripa ndanoenda kumafetrairi zvanzi makasvika kumba tese baba nini tivari sei ndipo vakamhanya amai Fortune baba wabva wafona Fortune Chasi wabva wafona zvanzi ambuya maonere mwana wangu aita sei zvanzi arege ndimhanya amai Fortune po vakamhanya zvanzi koba muninda zvanzi ai mindiri right one ingaona ndakakudza tore mapicha muzamu chese uchindiona ini ndatese ndarohwa inini ndaparara mwana wamushonga ndarohwa ndati mudumbu mamoto ndarohwa mune chinhu chirimo zvanzi amai Fortune wabva wabuda vakabuda vati baba waFortune ndandadzokera kumba ndarinorara futi anga nasikati mausiku ane ndarara baba upa ndakaenda ndakati munin'ina chii zvanzi mukoma apa ndisina ndidire mvura pandakazoshedzwawo vangu nemasauri avasanda kusaona sauri apedzese ndomafiri akati Leon tadaro takazoshedza anzi Tweed Charambira sauri aweda ari mwana waatete akauya nemotikari nemukwasha wedu takamushedza musika waviri akauya akaona zvanga zviripo akanetseka mukwasha musika waviri akati akazonga musoro nokuti mvura yakanwa Leon tichimudira aithink pataimudira mvura imwe yaitopinda chinotaitira mudira mvura dumbu tichifukimuka tadafungamudira mukana kana mchana setaimudira kunze taitakamudira dumbu rese isada kuti akunda kuzviona takati asawera Tweed akaona ngatimbofamba munhu afana tachi awana zvinhu patakaenda kwatakaenda tataza zvatakaudzwa tasvika patakasvika pekupedzera kuti afamba nzvimbo nhatu panzi zvirapa zvihomba matangiro patakapa motikari nasawira Tweed Charambira takarova motikari yakatombodzima murudzi tombofa kuchaizeva yabva yazomukawo takarova pasi takusvika panoti pagosi pasekondara takataizosona ndina amai Tweed avachika kuti apa pasina munhu
takamubata so zvimwe madziri anga tinaura apa pasamboparara takamura anofoto tamuvhara maziso nemuromo tanene kuawadi tasvika kuawadi atasvika muna tese aparara saka ndingoti ndakusira ipa muri pamakanga muri munzira yekuti muri kuenda musati maenda mataura kuti makambofamba kunzvimbo nacho handiti tsananguro dzakafanana here kwese kwamakaenda dzakafanana tinangonzvenga dzakafanana dzese mungada kuti muchidimbu chii chakatsanangura mukomana kunzi akarwa nenyanga akarwa nenyanga vakataura vakakwanisa kutaura here kuti zviri kubva kupi vavengi vacho ndanani vasi vekure ndevedzinza pamakafamba manga musina kufamba sedzinza zvinoitika pakufamba inoganga ine chizvibata ndiri ndega tichimboita kuti zvetese zvisasvikaipapofukurapo saka inini ndakafamba tongoti patakafamba isusu ndandiri inini namai vangu naesau redu twidi nasiku mwana wanzvadzi patakafamba navo takanzwa izvozvo patatu patakaenda nikwatabva nhasi kumasowe maenda namiriam chii chaitika kuna miriam sandaenda kuna sauri miriam atanga makuseni toti kuma-87 kwakatanga miriam miriam angoti tanga kudikitira ngezvandiri kuita izvi zvandakwira simba ndakwira simba kuenda afatongonyarara amai vangu nina wamai watasata patamukwiza afatanga kutange nyoka so kutange nyoka achifamba kutange nyoka aida kuenda kumuti uyoye kuvafira hanzvadzi yake vanhu vachimubata ndakati aiwa ndakusendo ndokwandakaona nyoka ndadzokera uku taime yadzokera uku hamene zvazvinongoito mudzimu yaamai pamwe neyangu yataiwa zvingaitika kuti mupere shuwa pasanja makatadza babenya nobata ropa imama nobata ropa ndopasvika asekuru tapasvika 2 mapasta vanonzi amadzivanzira navachipikira vanga vasvikawo ipapo avatanga kunamatirwa anamatirwa mwana akanamatirwa achi zvinongonuka kunge nyoka achiti mudu mangu nezvinhu achizvibvisa so asingazvioni achizvibvisa tisingazviona apedza kudaro abati ndipe mvura yekumwa rati musamupi makamupa mvura yekumwa anofa zvakaita liyo saka patazodaro tovati sauya izva zvamira mushinga tiitese ngatiende nemunhu kwada kuenda sati tati kuenda kupi tawanda chena uchidza chi dhiraivha wene motikari ndandamhanya nochidza baba vangu vanzi tawanda marume ndati ndara vanga vari kuenda tuya kunopi chichi zvanzi abo ndadzokera kumba nona nguya rei mandadzokera futi vana nasekuru chiwaridzo nono baba wapopa inotora motikari mhani kunoka mandamhanya paipai ndichiti kosekuru ndaraenda zvanzi aiwaka mureva zvakaoma motikari yachamuka ndaipaka ichimuka ko chii mabhatiri aedzi wakaedza mandamhanya tora asekuru avuya hamene zvavaita motikari yabva yamuka ndopatatakura musikana anga achinamatirwa apa pamiriam hapana kuhaka here mweya wahaka muchindevere yakawanda hapana anzwa here zvaachitaura muchindevere tinzwe chindevere plus mweya yahaka yakawanda imwe inga singatauri inga singomonya muromo inga singomonya muromo asi kutaura kwaita pachindevere taunzotanga chiti chii tinotenda nehurukuro yamatipa nenhororo ndikaiti taure nasaura izvi saura sebera padhuze nekamera kwakuvira ako ndisati ndasubira padhuze aiwa itai zvetv tinozointrodusa vanhu vakuti titori patv taura izvenye titi pakamera zvakaitika nditika zvekuti ini ndakazonzwa kuti mabeya angu aparara anditika nekurwadza kwemwoyo ndokuenda ndokunochema mabeya angu kudoka kwezuva tadoka kwezuva taviga mabeya angu mune zvakanaka tapedza kumuviga usiku hwachene hwavigwa neruro wangu ndikaenda kunoona bhora kuma-12 tadzoka kunoona bhora pandasvika tikasvika kuma-4 tandina sawira wangu ndinoona vakadzi varipo varipo ndinosvika vanhu vakasvinurwa ati iwe tikusvika pana pakasvinurwa inda ndabvunza mukadzi anga aripo chii zvikanzi zvakaoma zvikuita sawira wako panapa chii zvikanzi madhoo ari kungovhurwa parufu ipapa avigwa zuva ratamuviga usiku wacho zvikanzi madhoo ari kungoita sei ari kungovhurwa ari kungorohwa madhoo asi zva chichikuitika
tungona chi kuonekwa munhu ari kwako tungona chi mvuri kochi amen sasa wira ndokupopota kunze kwanga kwachena kudaro kwachena kunze kwachena kudaro kunze ndokuchitanga kuita sei kutsvaga kuti chii chaitika chii chiri kutora nzvimbo kuti madhoo avhurwe kufunga vanhu kwachasakatanga maipopotera muchiti chii ndaitukasavira nchitiregerera ava vasiro vakaita sei vakakuuraya enda kune munhu akaita sei akakuuraya ko vanhu vakutadza kurara ava vaparei varara vachikuchema iwe uchienda unoita sei unonetsana nemunhu akakuuraya enda ikoko kuna akakuuraya kwete kuti unetse vanhu ava siya chemberedzi ite sei dziraredzi asi ndo dzakakuuraya kana dzidzo dzakakuuraya keriona nekuti hausi kubuda pachena kuti akakuuraya chi ndiani asati Leon asati aenda kunochengetwa hapana here mamwe mashura nezviratidzo akaonekwa asati ari hapana mashura but mashura akazoitika ndeyekuti Leon asati aenda kunovigwa mhuri yese yekwachasi pane vakomana 2 kwabamnini vakadedza mhuri yese yekwachasi vakavhararana mukicheni vachida kutsvaga kuti chii chakonzeresa kuti mabi edu afe inini sasawira ndakasara navanhu 4 kuguva ndokutera kumanya kuguva kuti nevanhu kwachasi mati ndiite sei masiya guva riri rega dhuu rakaita sei rakavharwa imi guva iri mangwana makazona rine gomba muchabvunza ani tabva ipapo kwabva kwaita madzimai akabatwa nemweya akati izvi inini ndingazopedza kufushira guva pandadzika koko mudzimai bati ini izvi ndoita sei ndozvipedza patakakupa vanhu tsananguro apa vanhu tsananguro akatanga kunanga bururu akati iwewe hauna here mwana wakaviga pamashure apa nenzira iyoyi zvikanzi aripo abuda kudaro mwana iyeye anzi aripo zvikanzi right bapatsananguro kuti imimi panapa ndopane munhu aita sei auraya munhu makafamba zvakanaka ndinokubatsirai itai kuti muuye kumba kwangu ndite sei ndikubatsirei saka tabuda tada kuenda kumba ivavo nemadzimai avo vati ndoita go back to center tada ndabva kumadzimai ivavo pakabva paita mwana wemunin'ina wasokwa akabva atanga kudedera nehasha achiti atanga amenameno vanhu havana zvavaiziva chii chikuitika kati vamwe ahakira chi mweya wemukoma wake ada kutaura munhu auraya chi mukoma wake vanhu takamhanya takadii pataenda ipapo mweya wacho waita kutotema vanhu nemadhaga chichibvisai bhutsu dzimai mafoni chichi vanhu vateedzera tikati pamwe zvakuita sei mweya waitaura ngwaka aiwa wasi mweya ndiye aitaura aimboshinyira so achitaura chi nemasaini achibvisai bhutsu chichi andimuva saka ndo pakabvisa vanhu bhutsu chichi tichida kuteerera noti pamwe munhu adoda zvinhu zvechi zvemusoro svikanzi aiwa zvamaudzwa nemukadzi uyu ndezvekuita sei ndezvekunyepa achiudza hama dzake ane hama dzake dzepedyo achitidzisa ndivechi vaadona mota pavhura bhuti pakayakapeki kadaiso vabudisa jira achidema papiwa vafuga vabuda katsvimbo kadaiso papiwa katsvimbo ikako vabuda jira reretso jira rechireretso varapfekedzwa ndibaba vakaidzwa munin'ina wauyu varapfekedzwa saka pakazohakira futi chi mukoma waMiriam paakurwa nechi nemudzimu mudzimu uchiti ndini kane mbiri hama dzadzabvudza kuti ko mudzimu uyu wazouya sei isati uzive wauya sei parufu wakatengerwa machira nani isu tisi veukama wakatengerwa machira nani saka mudzimu uyo wauya pakazongoshungurudzwa vanhu nemudzimu uyo zvekuti vanhu vakasvika kuti chii chiri kuitika mudzimu uyo kusvika waita sei waenda uyu mukoma waMiriamu basa rakahakira mweya ndokuchitozomhanya naye kumaprofita kuti anoita sei anobatsirwa kuti aite zvakanaka ndikadzoka kuna mukanya nyaya iri kutaurwa nachiwaridzo ndeyechokwadi ndizvo zvakaitika chaizvo imi mune mudzimu wamunoziva here mumusha menyu une machira aya netsvimbo zvakabuda nebhegi rakanga zvakatogadzirwa kudaro munhu akasvikirwa akafa kudhara ndakatozviona nezuva wega mwanangu hatimbozviziva kuti kune mudzimu wakaridzirwa ngoma musha hatitomboziva kana iye hatitomboziva kuti anosvikirwa takatozviona ipapo
mwana aisvikirwa anema akakura zvakati ma 26 years zvichiratidza kuti atone tsvimbo nemachira zvinhu zvakafamba zvino mubhegi remotikari yake iye vato aseku right. Aiwa tanga tichida kungonzwa kutiwo zvakamira sei musi wachona iwoyo. Imi makazogara sedare makabvunzana here kuti kusekuru ava vakati vanonzani vakanembirira vakasvika ava variko here kudzinza rekwenyu vanonzi vakanembirira vaisvika pana baba mukuru baba wedu mukoma wababa wangu inini kudhara masikize chakuti vaisvika baba mukuru vachibva azofa saka mudzimu uyu wakafa kuti haupo wakaparura changomirira ndekuti utsvage pamwe vanhu muri youngano muridzirwa ngoma wagadzika pabonde. Alright. Asi zvese zvakaitika hamunonge mazviziva? Hatina, takatozoti nezuro baba wacho achibva wakabva kumba kwavo achibva yakumba vatati akomana zvaita zvakanaka tichiri kuungana vese vanga varipo vasikana vakomana vese vanga varipo vamwe vanga vadzikira kumabasa patati vakomana tichibvunza nyaya kune baba wemukomana mwana uyo akusvikirwa akatangarira hanzi nemukomana uyu nyaya iyi mukomana akatanga ari kuharare achingorutsa achita kanwa horutsa achita sei asi amai vakasinda kupi akasinda kuharare vachinoona mukomana uyu aita akanwawo akarutsa mukadzi oramba kukorobwa marutsa ekuti ani handikorobwa marutsa adzimai munhu arikuita vari kukorobwa marutsa tikati kuiwo mudzimu zvekutenga machira zvatisingazisiwa kumako sei ava ndo mukoma mukuru anonzi edwin chasawa koya inini koya anonzi Cyrus panowa kwaudza here apa kuti mwana akusvikira anasandaza kuti aiwa izvi ndezvefeki zvamakutitira bezvo ngatichiita zai kuufeki hwacho mudzimu kwawakabuda mupamba tiri parufu wakakwanisa here kutaura kuti chii chapinza mhepo mumusha chazoita kuti Leon azotorwa tisangana nematambudziko? Hapana. Wakakwanisa here kutaura kuti nyoka yapi? Hapana, haana munhu kutaura kana zvenyoka. Takangogariswa pasi tichingojungwa netsvimbo yakanga anayo misoro yese tese anga ndipo tazorasirwa musoro wese bute muchitoti hazviri kuita aiwa se vanhu vari kuchemaka takafungidzira kuti pamwe mwana uyu zvatoita zvaivo nezvizvika takuzvinzwa kapanaka kutaurwa nani anga nikisi vainzi dzimai mafoni apaitaurwa nemutauro wechishona kana kuti wechirungu saini zvikwama zvine mari komudzimu wazoenda iye nyakugarwa homwe yasekuri ane zvaakazvitaurawo here kureurura kumhuri kuti ini ndakatenga machira aya netsvimbo nekuda kwezvinoti? Hapana, takatozobvunza kwacho akabva atorwa pasi. Alright. Aiwa tinotenda nekuwedzera pane zvakazvitaura. Saura ndikudzoka zvakare kwauri. Tapedza izvozvo zvemudzimu zvaitika izvandira tapane imwe stage. After that chii chakazoitika? Ndo zvandakutsanangura zveusiku kuseni kokuda kuchena kwanaka nakuti drive tienderera nekuseri akuenda nepamazukura ngenoti vamukasika pamwe tokona kuwana vaviri vatatu vari kuenda kuglendero bozitoita zvokupilot toita sei toenda pandasvika ndichiona chitikanjani mamuka sei handina ndidaira nemufaro ndangonzi handambonzi tamuka edu ndangonzi pindai mumba muita sei muzvionere zviri kuita mhuri yenu ndakusvika ndakasvika musikana achingozvinyokoka ngenyoka so ndopasvika pasita patanga kumushandira ari kumushandira ungaita akaitara chinduvei ndochatina sei chasina kunzwa pasita vachati pasita itedu adareshiona pasita vataiwa izvi zvikazvo asikundi indida kungotapudza mutsvaga kuita sei kokuenda ndopa ndabva ndanzi ko mota iri kupi zvanzi mota isikumuka ko chii mota idamutsa kumba zvanzi mota isikumuka ndekuchimhanya kumotikari imwe kwakutanga kunokanika mota kuti imuke bhatiri ranga rine moto asina moto ratapiwa harisina moto kwakuzopuwa rimwe rechitatu kwakukanika mota ndokuzomuka pamuka mota ndopandakomhanyisa mota ndikusvika ndasvika mukicheni ndoona musikana akarara nedumbu wedu wedu basi rekusumudzi vanhu isu vaperera ndopatangoti vandanyamura musikana yandiri ndega vandasa mumota batatande tichienda bvatavataenda kwamadzibaba anonzi madzibaba bhenji panapa sanangurudza manonzi kwamadzibaba bhenji kwakwechifo dzakafanana here nekumwe kwamakamboenda dzakafanana bhosi madzibaba bhenji tichingosvika tichingopfuka matina
vataura navo apa naita sei vangonanga pana baba wakati baba mwana wenyu chitatu aripi zvikanzi ndakafushira mari mwezi vanzi 1 2 3 4 5 dedzirai masiteji vana venyu vadedzira masiteji ivana 5 zvikanzi ndaperera ndaperera pana ma5 zvikanzi mune vana 5 but muchasara mune 2 vaviri ava vari kuita sei vari kugowa varikutodiwa kutiyera liyo muchasara mune vatipa pundutse rotoita sei kuti tiganhure mweya worufu zvazoita madzibaba vazoti imimi homwe yedu ndo yazvoita diki vazoti no zvandinoitai nanzi ndoboilisa mvura ndokuchenyurai ndogeza nemvura yakaboila but zvinoda $40 pamunhu wega saka vazoika mhuri yavo vona vari 12 vaita 408 zvikanzi ndobva ndazonoisa miko dzangu kumba kwenyu havana kutaura kuti vari kubata zvinhu vati ndinoisa miko ndodzorera zvake sari kunake sari rega titaure namukombo chishuviro chenyu semhuri nyaya yatainzwa ndeyekuti sebera yenyu padhuze munopikwe nemai ndechekuti muite sei chiga cherufu ichi chakataurwa kwese kwamakaendera chokwadi chakataurwa kwese saka imimi semhuri muri kufunga kuti muite sei tisati taenda kuna vachipikiri isisi semhuri tinoda kuti tibatsirwe kana zvinhu zvekutaurwe zvibatwe ivo vana 2 vanga vasara tisafanisa kuti ndiani kuti tasara tiri vangani tiri 4 pamwe ndini pamwe ndoya nditedza pamwe ndoyo pamwe ndoyo saisida kuti tibatsirwe zvinhu zvibatwe zvibve tiite kuti mhuri yekwachasi isafi nekuti zvabvanga medu zvishaindomba mani neava zvichingodaro nokuti munhu acharamba achingodaro maita basa mukuma ndakasina kupai mukana wekuti mutsanangwe pane zvataurwa nevava pane zvimwe zvamunoda kuwedzera here pamazvese mashoko ese avataura handina shoko randiri kutapudza kana randiri kuyerura semakurukuru avari kuita ndakasvika ini ndichionekwa mumusha umu ndachinzi ndiri mamudiki ndakasvika ndichazomata maoko semwana wandaiziva wandakakura ndichifambidzana naye vagara dare ana mukanya munhu akamisa nhau dzese ndini ndichikurukura ndakati pamusoro yana mukanya ndakuganira patingafanira kuita sei kupinda poshi tichitaura kana iri mhepo yauya mukati memusha haipotere mumusha uri mutema aikurukure musha uri mutema mhepo kana ichitaura mumusha kune nhau dzirimo mhepo inouya yozevezera homwe yayo kuti ngavaite zvakati ndokunge maoneka dambudziko riripo ana mukanya ndindakavamisa akati ana mukanya nawese yamuri kutaura iyi munogona kupedza nguva mukotora matemo mukobayana asi chamaburisa hapana maziko angu handiri kutaura ini sachipikiri ndiri kuti kana iri mhepo yakatumwa mumusha menyu ngatisanganei nemhepo iyoyo tobvunzana mutonhoro kuti unobva papi ndiwe ngana amai vako ndiani baba vako ndiani wakaita sei kumicheka iyi yazotengwa iyi yatengwa nani kana uri wasekuru womhuri micheka iyi uri kuzapakwa sei micheka yako iyi yazotengwa yabva kupi ndozvandakabvunza vari mwana mukanya kana ana mukanya asi kukuganirai asi kukuenderai mberi asi kuti tionesane chatiho muchareva kupanana ndya here handisi kuti ndinogona zvakabatsirei ipapo zvakabatsira runyararo zvikapa kuwirirana kwevapenyu asi takati nhau iripo ndeyekuti isusu tiri vana vaberekwa muno munogona kuti tinoziva nhoroondo ndemupi yemuno asi chanoda nchekuti ngatifambei mativi mana tinzwe kuti nhau inotambanudzwa nemuronga upi kutenda kufara pakuuya kwaita vabatsiri shungu dzangu ndiri kuti mhuri haingapedzwe nechatiri kuziva nechatinonzwa chichikurukurwa shungu dzangu ndichiona mukanya uyu mukoma wangu ndofunga patanga mwana uyu ndandiri kumba kwa amai watonditeera vachimhanya kuti mudhara uyai ndakasvika wafundiswa vachinamata namanamati nasvika ndakanamata mweya ndobvoita se ndobva waenda ndakati hatidi kuita sekuti tiri kurwisana zvoto zvine mazera mumwe nomumwe unopangwa yani yake chandazokona ndati torai zai netsono munorovera pamuti
pano vanhu vapaguru mumusha mune nhau dzirimo sekukurukura kwati kana chita sei tichikurukura shungu dzangu pakutaura kwangu ndiri kuti muri dai yaigona kuisa musoro pamwe chete sanhasi sekuya kwamaita chandiri kumanda choti muri chenurwe zvakaitwa mumusha nevakabata hatigoni kuvarambidza hatigoni kuvanongedzera kana kuvarwisa asi chataura ndechekuti tichenurwe nekuti tiri mazvarwa kutsva tine mukaka pamunhu tine zvizhinji zvatida kuti tizoitawo muupenyu zvatakapiwa nevadzimi vedu kana namusika vanhu zviri kutadziswa nezvigara mukati memusha nekuti ndomasi kwamba chete kana Miriam ndiye Miriam musikana matambudziko amukomoni Timothy ine mune makore angana kubereka 31 makawanikwa mune vana vangana zvaitika panyama yenyu muri kutonzwisisa pekutanga pangusha vanhu zvichizoitika muchitsanangurirwa nehama dzenyu manzwa kuti chii chaitika toti pekutanga pazvatangira pauya ndandina tete muchiperekedzi ndabva ndatidzika nerodhi yekugedhi yekusasa then ndakapinda mucentrain saka pane patamira ndatanga kunzwa tichifamba ndatanga kunzwa kupera simba ndakambozvishingisa ndakunzwa kakutsva ndatangozvishingisa ndandamira ndakubata mava tete ndiri kunzwa kuda sei kudikitira nzee kutodikitira kuchina hamina zviita sei zvikuitika pandiri tatometanga takurukura kuti atete isazoitika tadzokera please musura muchanana Fortune muone kuti muita sei nenyaya yatikambikitaita zvadaro ndatanga kuedza kuti atete tichienda ini ngenidzokere kumba ndofana kutenda kuti ndatomumira mucentrain ndatadza kufamba ndinimbogara muno ratama ndakagara munongo ndakasitadza zvangu sumuka ndikandishingeni kuvavarasvika kumba ndopana kusvika pagedhi zvatotowedzera ndabata mabvi zvaramba pakuti ndezvitsige nemaoko nditofamba chanatoziva ndongo ndasvongosvika pavhurandi ndabva ndagara gogo ngabva ndibvunza kuti chii ndakati ndikunzwa kupera simba ndikutsva ndabva ndatongorara ipapo ndopa ndatongozoziva zvazozoitika izvi ipapa pandikutongoudzwa kuti wazinge uchitonge nyoka uchiita sei but paitochinoona vhidhiyo racho atombozotora tonongotora tichazoona vhidhiyo racho ata sei asi anachiranga ndainzwa kutsva naida kungodirwa mvura ndandachingodanzwa sei kudira ndoti dai mandidira mvura ndokwanisa kuda sei kuita zvakanaka hapana chakazokwanisa kuziva kuti chii chandichiitika pane mazwi eramanga muchinzwa panguva iyoyo kana kuti just before musati madzima ndisandazobaya hapana mazwi ama muchinzwa kunze kwokutsva pane mazwi anga achidudzirwa ranga achitaurika munzira kana kuti ama muchinzwa kana kuti mweya unenge uchingokufurirai kuita zvimwe zvinhu kana kuti zvamune muchinzwa hapana hapana before takarara usiku ndofunga ndatoudza gogo time pana gogo tanga takarara mukicheni saka ndati ndakanditorota ndichirota yemufi achitonditora achiti handei dakuti unoona panzvimbo pane chinhu panogara chinhu dakuti unoona takakuvhurira uchiona chingada sei chakandiuraya saka time naitototi andivhurire nditarise kuti chii ndopavha wati ndimusa bva ndimusa ipe ndatobata panapa ndakati dai anga mwana mudiki ndambona nechi nempama nditori kuhasha nechi ndati gogo musazota sei musape mchizongomutsamutsa chi vanini ndandatoradzwa chii ndainondoradzwa pane chii achitonditi pane chakandiuraya dai ndinokuvhurira unoona kuti chii apa pandonyakada sei chakandida ndosongopepa pasina kuzoradzwa kuti ndepari pachoniki aiwa tinotenda tisinga noriga mushakadzi novanga varipo pamba vabva kunyika